Akabva kumamuswa 21 December 28 December 2021 tane gore ne4 months asiri kumba ezvinakugara nemumwe mukadzi akangondisiya nevana saka ndaona kuti nguva yake yarebesa akambobuda pekutanga akakasika kudzoka saka ndaona kuti nguva yarebesa ndakambozama kutaura naye kuti uri kufungei kuenda kupi neupenyu hatina kunzwanana ndakaudza sekuru hanzvadzi vane vangu vakati ndamufonera ati akuuya haana kuuya saka ndaona kuti nguva yarebesa mama arikugara mushamba imomo unaembera shama wozotsana ndakurambira nyaya yekuti iwewe unoswai kusofamba zvakanaka nasanyatso kunzwisisa aita chifambi pamusoro nezuro mupurisa wamambo akandifonera taura kuti murume wenyazi ati ndaenda kunhamo handichakwanisa kuenda kwamambo pamurevo saka pandaudza vabereki vangu chiregedzai kuuya saka pandazovafonera uyainyepa bhozi ndakatonera nokunudza mupurisa wamamboti kwamurevo hakuna nhamo ndakafonera vanhu odhiyo ndinaye kuratidza kuti hakuna nhamo ndopaazofona mupurisa wamambo achifonera shamwari yacho ndokuzoya kwaaita saka ndandatoudza vabereki vangu kuti chiregedzai kuuya saka tinovapa vanhuzouya Next.